hear me. Yes, Ujungu waniri kurio. Uni mwana wa Kanengo. Anurapa sindi umari. Kanengo oyo rapavana. Kanengo arapavana. Kanengo arapavana. Vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana. Arapavana. Hear me. Makabona mabano kan? Makaboya. Ya, makabona. Abakubya. Yabo inda bakungo abanda bana ku Kangoft. Akudwara? Akudwara. Ya, akudwara. Akupenga? Mnapenga ko. Chokadi. Iwe? Takambolewa? Namtaula. Ninyaye. Chokadi sana. Ndakakuza. Ndakakuza. Apa angarikupona? Angaluba. Ndakatora ku hospital parenya tu. Adamangiwa? Akasungiwa. Chokadi. Ngazaka rupona? Ngazaka. Asara ku basi. Bwino, ufuna kumtsutsura fefe? Ndawo musunungule. Ndafuna kumtsutsura basi. Kwanza. Tilewe naye. Ndawe naye. Tasoma njako. Basomo. Bwino. Mbonze nzirachi. Mbonze stara. Zitter. Iwe unotoa nzina lako? Kano chain gift. Onjani? Nonza. Kano chain gift. Bwino. Uze ulipo bani? Uza lulukubi. Ndinowa ku Kangoft. Lwa nyimbo pamoja. Mwimbile. Mwimbile pamoja. Demasi kwaje. Baliwe muntu akutsudzura bobana mazhandikuleya vaisatha. Iwe. Asharu Sekuru. Mpepo ndaichosa. Mpepo ndaibvisa. Amundu kwali. Amundu kwayo. Nguva. Zvakatenda Sekuru. Ndinareva rini? Zvakatanga rini? Tanya zvakatanga Friday. Kupenga kufika kupinda kuchipitali? Kupenga kusvika mupinda muchipatara. Iwe, ndiro kukuza nkani?
Iwe andakudza nyaya here iwe. Makamboitaura sei? Iyo kata Murume champenga ule. Iwe kata meno zvavo Sekuru anopenga. Asikudziva ngani. Asikudziva nyaya. Kwete Sekuru munhu wamaitaura matara munin'ina wavo wandikauya naye. Ari kupona? Pane zvinhu handisikuziva kwaari. Ari kuistiri. Ari kupona? Istiri. Apa wakutadza kuliri. Apa wakutadza kutaura. Kumenywa na bzvindu ito musara. Kurowa nezvinhu kuti iwe upenge. Wafa? Wangu. Apa ndakusudzura? Apa ndakusunungura. Ufa? Uchira manje wewe? Ujombera maoko. Mpepo ndaichosa. Mpepo ndaibvisa. Kwazvikubva kwesina kuona. Kwazvikubva kwese zvinhu ndiri kuzviona. Iwe wafuna kufirisera wafa? Iwe wanga unofanira kufa. Wafa? Wangu. Apa waida kuendesewa kumapengo ndozvakakhala vasikuleva. Apa iwe wanga uri kuendeswa kunono mupengo. Ukakhale ikoko. Kuti unogara ikoko. Familia iri kuponi mwe? Hama dzake dziri kuponi? Mozambique. Kuponi? Hanzi kupi kwacho kuMozambique? Tete Sekuru. Apa ugara nani uno? Apa unogara nani muno? Muno mdzimai wangu. Familia uri pa familia wamuno? Muno hauna hangu. Aichokwadi Sekuru. Muno inadzama. Unadzama. Iwe. Akuna maone. Ari kunyembero. Hama dzavo family yavanayo hama dzavo dzichimo. Koya uta uri hama kukumu. Kwese kuti hauna hama muno. Kungopotekana Sekuru. Ko mbano wako? Dani wako. Munin'ina Sekuru kayachimona. Uyu. Iye atipakati munin'ina Sekuru. Munin'ina wani? Waiye. Wako wewe? Ichokwadi Sekuru. Bueno. Ufuna mbo kuti wewe sudzuke. Anoda kuti iwewe usununguke. Uende ukagona mangwana ndakupasa uchagona. Uda kuti uende unorara. Ushokani chakupa ucharara. Wafa. Mambo. Tisaleva nkani yako. Anozotaura nyaya yako. Wafa. Iwe, tatisa pana mundu agona tuluka bwera popano. Pana mundu agona tuluka bwera popano. Pane munhu wagondwa auya. Utanise. Hanzi pane munhu ane gondwa auya. Ndati kuti ukuti ndeupi. Wafa. Ndakufa Sekuru. Nada ndamaliza nkani yakufa. Ndakudalisa Sekuru. Bueno. Usudzuke. Mukalo. Usachikafu. Aye. Usapita. Tisaimaliza nkani. Apa namtsutsura. Tunozodzwa ngwai. Mutsoka manje. Mani, muronchi. Menya. Makorokoto ayawa. Sunga. Makorokoto wasunungurwa. Hear me. Yes. Ujungu waniri kurio. Uni mwana wa Kanengo. Anurapa shini umari. Kanengo. Oyo rapavana. Kanengo arapavana. Kanengo arapavana. Vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana. Arapavana. Yemi. Vararapa vose vanorwara nepfungwa. Vanorapa vose vanoda mbereko. Kanengo vanoda mabasa. Kanengo
vandeswa nevana Kanengo, vana vari kunzwa mutoriro vanozvipedza. Vandeswa nevaroyi Kanengo, vanobvisa zvikwambo zvezeka. Nanga kuna Kanengo, oyo vanowanikwa muZimbabwe, usazoti hauna kuzwa. Kanengo rapa vana, Kanengo rapa vana, oyo muzimu ndiringe wakaunza nhume yako Kanengo, muzimu ndiringe anochera chero midzi yaunoda, muzimu ndiringe Kanengo anobata basa, muzimu ndiringe Kanengo irapa vana, Kanengo arapa vana. Zimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa naKanengo chete. Zimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa naKanengo chete. Imwe midzi inonetsa kuchera inoda Kanengo.